Nasquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kukuya in the channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe itakigira nyaya buritswa na ZANU-PF spokesperson Christopher Mchangwa avo varikunzi ignite a firestorm of controversy pavakabuda vachiaccusa the Bulawayo mayor David Coulthard vachitaura ivo vachiti the mayor ava kuprioritize tribal interests following a meeting yaakaita na King Khumalo, the heir to the Ndebele throne. Vamchangwa vakabuda vachitaura izvi mu press conference yavakaita ZANU-PF headquarters last week vachiaccusa David Coulthard nenyaya yekualign with a separate agenda and being part of a plot to create a separate Matabeleland state muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura ivo vachiendera mberi vachiti the opposition led Bulawayo City Council iri kuignore national developments ari kuitwa na President Emmerson Mnangagwa. Zvinomira mushe vana kuBulawayo vanofara nechiitiko ichochi vachitaura ivo vachiti ZANU-PF haifanira kupindira munyaya dzisiri dzayo. Nyaya yakabuditswa muri Zimbabwe nemaizimbabwe.com vachitaura ivo vachiti ZANU-PF spokesperson Christopher Mchangwa has ignited a firestorm of controversy with his recent accusations against Bulawayo Mayor David Coulthard, alleging that the mayor is prioritizing tribal interests following a meeting with King Bulelani Khumalo, the heir to the Ndebele throne. Mchangwa's remarks, made during a press conference at ZANU-PF headquarters last week, accused Coulthard of aligning with the separatist agenda and being part of a plot to create a separate Matabeleland state. He further criticized the opposition-led Bulawayo Council for allegedly ignoring national development efforts spearheaded by President Emmerson Mnangagwa. His Excellency President Dr. Emmerson Mnangagwa is committed to providing working capital for the people of Zimbabwe, Mchangwa stated, but the mayor is too busy playing politics to notice the industrial revival already underway. The accusations have been made with strong condemnation in Matabeleland, with civil society group Imbetu Likazulu dismissing Mchangwa's claims as reckless and divisive. The Imbetu Likazulu Secretary General Mbuso Fuzwayo accused Mchangwa of distorting both history and current reality. Mr. Mchangwa's statement that this meeting is part of a plot to create a separate Matabeleland state is not only malicious but also a dangerous distortion of both historical truth and present reality, Fuzwayo said. The group contextualized Khumalo's presence as a cultural and historical matter, not a political threat. Let it be clearly stated, King Bulelani Lobengula is the leader of the Ndebele nation, not by the permission of Christopher Mchangwa, ZANU-PF, or any contemporary political actor, but by historical right and the lived cultural reality of the people, Fuzwayo stated. The controversy also saw local government minister Daniel Garwe wading in, penning an angry letter to Coulthard demanding an explanation for hosting the South African national. Garwe's actions have attracted ridicule from cultural activities and politicians alike, with some critics advising him to celebrate his own culture and traditions without disparaging others. Fuzwayo also highlighted the systemic marginalization of Matabeleland since independence, referencing to Gukurahundi atrocities, and criticized ZANU-PF for failing to revive Bulawayo's economy. Chris Mchangwa must not mistake his overrated Rambo war credentials and militant posturing for wisdom. The statement read, ZANU-PF owns this distraction. They must not now seek scapegoats among those trying to revive a broken city. This incident has also brought back memories of a similar tribal controversy involving Mchangwa's wife Monica Mchangwa during her tenure as information minister. In 2020, responding to a critical pastoral letter from bishops on human rights abuses, Monica launched a scathing attack on Roman Catholic Church Archbishop Robert Ndlovu, accusing him of pushing a tribal agenda. His remarks included a controversial reference to the righteous Ndebele minority, which was widely interpreted as an ethnic slur. Critics at the time accused him of fanning tribal tensions and diminishing the trauma of the Gukurahundi genocide, in which over 20,000 people,
mostly Ndebeles, were killed in 1980s. Human rights groups and political observers called for a resignation, accusing him of perpetuating a culture of impunity and tribal chauvinism. Monica was later transferred from Minister of Information to the less influenced Small to Medium Enterprise Ministry. The Kukurahundi issue remains a sensitive and unsolved chapter in Zimbabwe's history, and any perceived tribalization or exploitation of the issue for political gain is met with fierce resistance, particularly in Matabeleland. Fuzwayo called for national healing rooted in justice and historical truth. We demand dignity, justice, and a new national discourse rooted in truth, not fear, he said. Ngapapalitsa wakati kwa nyaya hii mwana Zimbabwe nemaizimbabwe.com tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi kuchitoka mtsvango wanofungano zikano nenyaya yake yekutaura mumwedzi yapfuura akanetsana navice president Constantino Chiwenga Mushure Kunja akawanikwa achitaura zvisina maturo pamusoro pavice president. Tingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Uyo anonzi Mutsangwa ndodata windire kupesira izvi. Anonzi Mutsangwa aiwanda kuti vana vake se vachimurega achita kunge munhu akamwa matuzvi. Anonzi Mutsangwa ukuhurigwa nemukadzi uyu anosapota gomba uyu. Anonzi Mutsangwa uyu. ZANU-PF is nothing. Hapana chiripo paya chinoshamisira neZANU-PF. Ungatobreaka nekuti kwai we went to war. War yacho iri kubetserei. Yakabetserei. You have got the poorest country in Africa. ZANU yacho iri kutungamira hurumende yakadhakwa, ine mvura isingabudi mumatepi, ine zvipatara zvakaparara, ine migwagwa yakaparara. Mangaenda kuchi-independence chenyu kuGogo. Vanhu vekuGogo kwacho vane nhamo maivapira machikeni mumvura. Kwangosara mipurwa inozora ichiteedzana newe. Ungatotaura kuti gomba riri strong. Zvokuti chero akada kuvata nemukadzi wako anongovata naye pamadiro. Ndo strong waunoziva kuda unoudzwa nemukadzi kuti nduku yake ichiri kushanda. Ustrong hwomo murume unohuzirepi kunze kwokuudzwa nemukadzi wako ndiye anopota achikuudza kuti baba uchaona kuti wapera. Ichiripo zvachaizvo. Mune madivhizhini unomarambei. Kudemonstrata kunoitwa nenzira dzakawanda wanda. Vanhu vakatozeza kuti patumigwa mapurisa nemasoja kuti vanoda vakazvigarira kumba. Koestay away yakabudirira wani. Ndivanani vakaenda kubasa. Ndivanani vakaenda kubasa. Iwe unongori data windi, iwe unongohuma nawo zvako munhu anokwirigwa mukadzi mupurwa. Iwe unonzi Mutsangwa ndiwe duzi rekupedzisira. As old as you are. Unotaura tsvina dzakadero. Unoda mupinyu kana sere kwembama iwe. Time is ticking. One day is one day. You are going to see yourself in a mess that you are going to regret the rest of your life. Iwe mbwa unonzi Mutsangwa iwe. Duzvo zvaro. You represent nothing. Nongotaura manhize to your puss. Pana manhize yaunotaura chaunoziva hapana iwe. Wakapinda basa negotsi remukadzi iwe hapana chaunoziva iwe Mutsangwa iwe. Wo ipi yawakaenda? Manetsana muchizanu menyu moga imomo oda kupinza vana bichambisa anopinda papi. Nyoka yemabhunu anotori nani anototeeregwa pane iwe Mutsangwa iwe. Iwe hauna kana anombokutevera iwe Mutsangwa iwe. You failed each and every ministry yawakaita lead of. Wakafaila ma-war veterans. Varimo wani ma-war veterans muri kutopona nekwa abducta vana ngakira vana Chivero. A government of idiots. Varume vakuru munoenda kuno abducta mudhara anenge Chivero uyawe. Handiti ugwara ihwo. Wakaregere kuenda kunogara naChivero pasi. Wakaregere Chivero is a war veteran. Wakaregere kuenda kunogara naChivero pasi. If you always find each other. Wakaregere kuenda kunogara mukaabducta mudhara mukuru. Hamunyari. Tsvina iwe. Wanga wasungigwa mwe mwana wako wangu wakuti boy. Division yacho yakanga iripi. Ungabrega nekuroora hure. Uri duzi wa Chris iwe. Ndondo duzi rekupedzisira unonzi Mutsangwa iwe. Duzi rekupedzisira unosapota gomba. Usapota munhu akakuumburudzira mukadzi. Ndo unosapota kuti mhaya kwai ari strong. Akakutorera mavidhiyo mukadzi wacho achinamiwa ukaona kuti ari strong. Shit kake yomunhu. You have failed by all the leaders, all the governments dzimwe dzakatora nyika yadzo nehondo. Tinoona dzichibudira. Look at Burkina Faso.
haina makore amunosoro takaenda kuhondo wakaenda kuhondo kuno mama chete wakaenda kuhondo ukanobure icha wakabura nehondo yacho kwawaingosora uchibaya sure neuswa pameso pacho ungati blambi yakachecheudzwa ikawanziwa munyu. Ambo yabatana nabarista George wenyu munogadzira zvamuri kuda zvepaground izvozvo but muchenjeri kunodzokako musina mutsipa. If you are failing to analyze things munoda kulidha vana astray muchivadedzera mbukuru yabikwa nemuroyi zvamuri kutaura zvisi kumeka sense zvamuri kutaura amai hazvisi kumeka kana sense. Hapana munhu asingadi nyika yake, hapana asingadi kuti nyika ive nefreedom. Vamuri kutaura vari kudiaspora vari kurarama upenyu hunorwadza husiri genuine. Even naivo vacho vamuri kufunga kuti vanorarama upenyu huri genuine hapana asiri kurwadziwa. Tangai matsvaga kuti barista George wenyu ndiani. Kana mazoziva kuti ndiani mozoya muchitaura pano. Mozoya muchitaura pano nabarista George wenyu wamuri kutaura iyayo. These are the people who are selling nyoka yemabhunu. Kana mamusingamuzivi bvunzai vamwe kuti barista George wacho ndiani. Makamboonepi mosquito unorapa malaria? Don't be fooled and you are going to be tracked. Mukanyudziwa. Hapana munhu asingadi nyika yake pano. Kutobuda kwakaita vanhu vachiinda kunze kwenyika inhamo. Nhamo iri kurunzigwa nana barista George ivava vasingadi kuti chokwadi chitaurwe. Anoda nani barista George waanodana murume wake pano ndani. Waanenge achidedzera zvinhu takadhakwa. Munofunga kuti kana vanhu vari kudiaspora havachafungi ende havachaoni. Kana mamuchimusapota muchenjeri kuri wahero sadza mutevera. Hapana munhu asingadi nyika yake pano. Vanhu vanotori kudiaspora ndivanhu vanoda nyika yavo. Ukatarisa contribution iri kupiwa navanhu vari kudiaspora towards our country, it's big. 3.4 billion. Unofunga kuti mari yekutamba iri kubva kuvanhu vari kudiaspora here. Barista George wacho chaakaita chii? Musadedzere vana mbukuru yabikwa nemuroyi. Hapana munhu asingadi nyika yake pano pasi pezuva. Tochida nyika yedu tese. This is why tichitaura nezvazvo. Ende hatibvume kungoitisiwa kungonyudziswa musoro pese pese.